Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Lakanaka kuwapano nasira ari mezuwa. Tinokudza Mwari wamasimba ose. Iye unogara nokusingaperi. Iye wakwegura pamazuva ake. Iye wakanga uripo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakuzwe kubva zvino nekusingaperi. Ndichiti amen. Tinokudzawo zvakare Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake neropa rake takasunungurwa, tikazvarwa patsva tikaitwa vana vaMwari.
Ishe wedu ugere pachigaro cherudyi chaBaba, gwayana raMwari rakapiwa kudzikinura zvivi zvavanhu. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Titi amen. Tinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wezvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa tikakumbirirwa naIshe kuti ave nesu, atidzidzise, atitsiure, atirayire pane zvose, atore pane zvaKristu, achitora pana izvozvo zvinenge zvasara zvacho. Ishe achazadzisa kana achinge achiuya, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko chitsvene, nokuti haana kurarama kuwapenyu akafa, asi iye unorarama nekusingapere, iye mupenyu nekusingapere. Mweya Mutsvene waMwari, iye ari woga, ngaakudzwe namarudzi namarudzi. Musamhure Mweya waMwari, nokuti ani naani unomhura Mweya waMwari watotongwa, unofananidzwa nemunhu wazvitorera upenyu hwake, sezvakaita Judas Iscarioti, kuti wakange paakazvitora upenyu hwake akava mwana werima nekusingapere. Saka musatore upenyu hwenyu imi vanhu. Zvinhu zvikaoma, zvingambova zvikaoma zvokusvika pakuti iwewe uite simba pamusoro pemweya wako, hauna simba pana izvozvo. Nyangwe Satani chaiye haana simba pamusoro pemweya wako iwewe. Saka Satani akazonzi ada kuti aende kuna Jobho auraye Jobho. Mwari akati aiwa ungaite zvokaite, asi pamweya wake apo ndinorambira. Naizvozvo Mwari ndozvaanoita kwatiri. Mwari anotichengetedza neruoko rune simba, anotendera Satani kuti atiedze. Kana muedzo svika yauya, Mwari obva atipundisa kubva pamuedzo iyoyo, kuti patinopfuura pamuedzo tinobuda taapa chikero chakasimba, tinobuda taapa mwaka wakasimba, inonzi imwe level pachirungu. Saka tikange tiri vacheche paudiki hwedu, wakaipa obva atiedza paudiki hwedu, tichava vakuru patichange tapfuudzwa pamatambudziko ekuedzwa iwana Satani diablos. Saka Mwari achizotendera kuti Satani azouya pa1000 years zichatevera kana takubata ushe pamwe chete naIshe, kuti Satani agopiwa mukana wekuedza marudzi namarudzi avanhu, aedze nyika zvinokupedzesera. Nokuti pasina muedzo hapana kukura, pasina muedzo hapana kunamata, pasina muedzo hapana kuti tione kuti munhu zvino kwazvo waakunamata Mwari wamasimba ose. Saka muedzo inofanira kutenge itoripo. Ukatoona pachishayikwa muedzo, unoziva kutoti pamwe uri kutambira chaiko chaiko kubudiwa naSatani. Asi muedzo unofanira kuti ioneke, kuti tioneke kuti zveshuwa tiri kurwiswa. Mwari unotichengetedza pakurwiswa kwedu, Mwari unotirwira pakurwiswa kwedu, asi Mwari akasiye tichiwa tobva taramba takarara. Mwari anoti wai asimukai pamunowa ipapo, ndinokupai simba rekuzviita. Naizvozvo takapiwa simba muna Kristu, tikapiwa simba mumweya mutsvene wake, kuti anani akaneta pamweya asumudze akadzaka dzemweya, asimbe pakutenda kwake, kutenda kwake kusimbiswe naiye asimbiswewo. Saka zvose zvinouya kumunhu kuti tigova vakasimba muzuva ramangwana, tisarambe tiri vacheche, asi kuti tive vanhu vakuru, tidye zvenyama zvakataurwa naPauro, zvikazare wakati pandanga ndiri mudiki ndaitaura zveucheche, ndichinzwa zveucheche, ndichidya zveucheche, asi ndakati ndakura mushoko yeVhangeri ndakatanga kudya nyama, ndakatanga kutsenga mabhonzo pamweya. Ndozvinodiwa pakutenda muna Kristu, ndozvinodiwa pakunamata kwatenge tichiita. Kuti mukunamata kwatenge tichiita, hongu tinorwiswa, hongu kune mweya dzemuchadenga dzerima, anonzi maprinces nemaprincipalities erima anogara mudenga. Ndokuna maprince of Persia, ndokuna madzimambo anobata mhepo dzemuchadenga dzerima, anorwisa munamato yedu, anorwisa kuponeswa kwedu, anogara achirwisa marudzi namarudzi panyika, nokuti Satani diablos akavaka aka yake panyika ino, akati pano ndopangu ndinotonga. Naizvozvo munamato yedu ngaisimbiswe, kuti munamato yedu ikwanise kusvika kuna Baba. Ichamutaura achitema kuna Dhanieri, aiwa munamato wako ndakapindura nezuva rakafunga mwoyo mako kuti ndada kutsanyira Israeri. Munamato wako wanga watopindurwa, asi mhinduro yako yakabatwa namaprince of Persia akanga ari muchadenga, kusvika pazouya iye anonzi Michael, iye vanorwira hondo dzaMwari, akandirwira kuti ndikwanise kupfuura nemhinduro yako kuti uye nani. Saka ndozvinoitika. Saka musafe makazungunuswa naSatani muchiti munamato, sei munamato isingadaiwe, sei munamato ichinonoka. Saka kunamata kwacho kuri kupiko, kutenda kwenyu kwobva kwaderedzwa
nokuti munenge vafundzwa kuti zvanonoka, nokuti munoda zvinhu zviite fast zvoita kunge zveng'anga, zvoita kunge zvokuromba. Asi zvezvaMwari zvomweya zvinoitwa nepesi dzomweya. Shoko rinotaurwa nhasi rinokwanisa kuzadzikiswa makore 2-3 anoteera. Asi Mwari kana achikuprofita, anokuprofita achiti nhasi, anonzi nhasi, naona wakabata mwana. Iwo taiwa nhasi chaiye, saka kubata mwana nhasi chaiye. Muprofita Elia akanzi Elia ndichakutora kuenda kudenga kuna Baba. Asi Elia akagara makore akawanda ari panyika. Kusvika vanhu vakutomuseka vachiti ndiye kamuprofita uyu wekuprofita achiti nguva diki ndenge ndaenda, nguva diki ndaenda. Asi tingonaye pano muprofita upiko chaanogona muprofita kuuraya vanhu chete. Nokuti masoja aiti kana akuraya tichiona mambo obva anzenda kutodedza Elia mugomo. Elia obva ati ive vanakomana venyoka, kana ndiri muprofita ndaichaya matombo aigara kuwirei. Gomo rovarawiwa masoja ese obva afira ipapo. Posara mumwe chete anozokera kuna mambo kunodza mambo kuti vanhu vafa uku, vanhu vafa uku Israeli, vafa vanhu vawirwa nemakomo. naElia ari kuramba kuuya kuzoona mambo, nokuti vanhu vari kuzvikudza pamberi paElia. Elia akati aiwa wakaini kana muchiti ndiri muprofita, kana zvakadaro matombo aya ngaakuna Elia kanyi. Munamato yaMwari nemunamato yatinoita pano tichibata, munamato yenyu pamwe yakatodairwa, asi chiri kudiwa ndeyekuti murambe muchitsungirira, nokuti pane hondo dzemuchadenga dzinenge dzichirwirwa. Mendera yako pamwe yakatouya kare, asi panoda kuti urambe uchitsungirira chete. Munamato yako ndiwe ndinechipa vatumwa kudenga simba vanotirwira sehondo dzemaprinces of Persia akabata nyika dzose dzemuchadenga dzerima. Munamato yako iyo ndiwe ndinechifidha simba ichiramba uchigogodza kusvika denga rataura kuti chiiko chiri kunetsa, munhu aramba achinamata seiko. Iyo mhinduro yakauya, endai mbonoona kuti zviri kufamba sei. Osvikaona mutumwa ari kuuya nemhinduro akabata nemachinda ekudenga asata obva vamurwira tasunungurwe. Ndopaunzwa munhu ati ndakasunungurwa. Anosunungurwa nhasi, asi shoko pamwe rakaprofita gore rakapfuura, kana makore 3 akapfuura. Asi nhasi ndipo anopupura achiti andopupura pamberi paMwari. Mwari andiitira zvakanaka pachinhu ichi, nokuti ndane makore ndichitambura. Aiwa, hauna makore uchitambura. Mwari akakusunungura nezuva rawakanyengetera, rawakafunga mwoyo wako kuti ndakunamata Mwari. Asi maprinces of Persia akabata munamato yako kuti zvitende zvakanonoka, kuti mwoyo wako upusike chete, utuke Mwari. Musatsvage kuzviruramisira futi, muchizvita vakarurama pane zvose, sezvakaita Jobho. Ada kubvisa Mwari pachigaro chekudenga kuti autongese Mwari pakururama kwake. Musatongese Mwari, hamuna simba raizvozvo. Mwari wamasimba ose anotyisa, uye Mwari wamasimba ose watinoparidza pano ndiye Mwari watinoti namatai Mwari. Namatai Mwari, tsvagai Mwari achiri pedyo, danai kwaari achiri pedyo. Ndiye ega munhu wenyu, ndiye ega muenzanisi wenyu tose. Hapana mukuru kana mudiki pamberi paMwari, asi Mwari muenzanisi wavose. Saka uchiona Satani anokwanisa kumira apa achitaura naMwari, asikamuuraya, asikamisa moto. Kristu ogouya apa agofira rudzi, obvanzi aiwa iwewe ndakukupa uche hwese pamusoro pezvose. NdiMwari unoenzanisa zvose, nokuti kutonga kwake kwakarurama kunogara nokusingaperi. Ndinokwazisa hama dziri kumativi mana enyika kwamunova muriko, vanonzwa shoko, vanoteera shoko, nevangosangana nayo nhasi panguva ino achipfuura nokupfuurira. Mwari ngaakuitire nyasha, Mwari ngaave nemi. Shoko evhangeri richiparidzwa pano, gamuchirei nemwoyo wose, nemwoyo unoda. Kana musingari vanzi, kana musingari moita sei, muregera, nokuti nhauye kuenda kudenga izatiri nhauye kunyengetedzana pano. Ishe akatotaura akati kana imi mafunga kuteera vadzidzi vekutanga vakanditeera vakatadza kuzviita zvatiri kuita izvi, kana nemiwo muda kuenda vateerei. Vadzidzi vakazonyorwa mubhuku iri, havazivo vadzidzi vakatanga kutorwa naIshe. Ishe akatanga kutora vamwe, asi vamwe vakatadza. Saka Ishe anotaura achiti kana maona zvakuemera izvi, regerai, garai marigera nguva ichiripo, pane kuzotambisa nguva yenyu muchizoenda kumoto kunotsva. Kana mada kunamata Mwari, iye Mwari anotaura mubude ameni ati kana mafunga kundinamata musava vakazungaira. Kana mafunga kundinamata musava vakazungaira, nokuti vakazungaira ndiwe kutanga kuzonamata Mwari. Achinamata Mwari achiita mabasa erima, iye achida kunamata Mwari.
obva atanamata Mwari atopira muna Mwari, obva aenda papira muna Satani, obva apira muna Mwari, obva apira muna Satani, kusvika Mwari ataura pamhene akataiwaka munhu akanamata ana Ishe vairi. Hakuna muranda akagowanda vaishe vairi kuti andafadza mumwe ofadza mumwe, asi zvichaitika kuti achafadza mumwe asi mumwe achamushatirisa, achamukakanisisa. Saka ungati wewe ukuita zvenyika, wapedza kuita zvenyika obva waita zvaMwari, wapedza zvaMwari obva wadzokera kuita zvenyika. Munhu akadaro anonzi munhu asina kururama, azati akarurama, nokuti kururama kutya Mwari chekutanga. Kutya Mwari kuita seiko? Kutya Mwari kuti zvinoda Mwari ndo zvandida kuzama kuti ndiite zvinofadza Mwari. Meso aMwari akataridza anoti apa waita basa rakanaka, waita chinhu chakanakisa. Kuita chinhu chakanakisa tinobvisa mari ipapo, tobvisa nhau dzemari ipapo, totsvaga chinhu chakanakisa chaitwa, tobvisa zvinhu zvemari ipapo. Nokuti wakauya Satani akauya akati kuita zvinhu chisa zvinhu mari ndokuita chinhu chakanaka, kuti tiite kunge mari ndo chinhu chinoitisa zvinhu zvakanaka. Kuita chinhu chakanaka zvirevi kuburitsa mari, kuita chinhu chakanaka zvirevi kuburitsa mari. Saka gara nemari yako iyo, asi ita chinhu chakanaka tione. Kuti enda unopiwa Aqua, go and see Victor, hakuzi kuita chinhu chakanaka ikoko. Ipapo uchanzwa mauti imari yake hata zvaanoda nayo. Anoita zvaanoda nayo imari yake nezvenyika, ngaite zvenyika izvozvo. Asi pano ndiri kutaura zvechinhu chakanaka, kuti kana wadaro chinhu chakanaka here ichi. Ndobvunzo watinawo. Ubvunzo watinawo ndinokuti chinhu chawaita chakanaka here kana usina kuchiisa mari mazviri. Amai vako nyangwe baba vako vari kumba chaiko, vakakuropafadza nemashoko ako kuti mwana wangu ndinokuropafadza, ndinoturika maoko wangu pamusoro pako, ndinokuropafadza mwana wangu kuti zvaunoda zvaunochita muupenyu Mwari ngaazvizadzise. Enda unoita multiply zvaunoda. Kana uri munda wako Mwari ngaarakupe hova wakanaka, nevhu rakanaka, negoho rakanaka. Mashoko ewana ane simba kudarika munhu wako paMwari. Nokuti anokupa zvomweya anenge akupa zvakasimba zvinogara nokusingaperi, pane akupa silivhera nendarama, nokuti silivhera nendarama inochochoima yomujuru yobva yapera yoora. Ishe anotaura pamhene kuti musazvitsvakire zvikwama panyika dzino dzamunoisa silivhera nendarama, nokuti panouya mujuru namusosve zvigodya zvigochochonya silivhera nendarama zvogoora. Asi zvigadzire zvikwama zvekudenga zvomweya, zvokuti kana manyengetera manamata maiti chengeta silivhera nendarama yenyu kuchikwama chomweya chekumusoro kudenga. Chikwama ichocho ndo chichazarurwa takuona kuti munhu uyu ane chiko pamweya. Vanovhura zvikwama zvomweya so vona vakazara minamato. Iwo chako chikwama chiri kuti tokobvunzaka chako chikwama chine mari chineiko? Izvo zvivamwe havatomborina mubhuku reminamato, hamuna kana peji yakanyorwa ingori blengiso, asi anomhanya nebhuku. Bhuku rangu reminamato, tiri pamunamato, bhuku rangu reminamato, tiri pamunamato, bhuku rangu reminamato. Asi bhuku rakanyorweiko? Hapana kana munamato hwando wakanzwikwa. Ndimwari upi watiri kunamata? Ndimwari upiko watinonamata? Ekuti tikanamata hanzwe kunamata kwedu. Unamata vachizonamata vaine madhauti pakunamata kwavo. Tibwaudzwa kuti amai mwana uyu kana akaremara achafamba, mobva mati muprofita weatanga nyepa anogofamba sei mwana akazvarwa akadaro? Akazvarwa akadaro, asi Mwari anoita mabasa iwaya kuti zviratidzikire kuti Mwari wemasimba ose ane simba. Onzwa munhu anoti zvakapedzera kubva kudhara ndevekare. Vekare vapi? Iwe ndochaziya kare nanhasi. Kare kwauri kana nokuti iwe uzari kufa in 70 years. Kare kapi kana kuna Mwari tese kana century, tikati century rula iyi, century. Iwe wararama kapisana. Ufanoti upenyu hwangu hwese, wana kutambura upenyu hwese, Mwari.
Mwari akatarisa 1000 years na Mwari wadhevu irori iwararama ngakona ndoka wararama ngakona kwese uku makore evamwe vanhu vachazvarwa vana vako nevana vako nevazukuru nyina. Mwari akakutarisa iwewe kuno ukapisa kana akane kachiona rudzi rwese kusvika Mwari wandirasa, Mwari wangu. Mwari obva ndachiona chisungo chakakusunga, asi chisungo ichi hatichachisunungura kwauri, asi chachisunungura kurudzi richakuteera. Mwari iwewe ugokwangwaya chaizvo, ugotamba nhango chaizvo. Mwari kuti muzukuru wako iwewe ndiye achazosunungurwa nemunamato yako kubata nhani. My generational cases, my general cases, uri makomo mzviwa pasi neshambo. Madrama kunoita, madrama. Nokuda kwemadrama iwayo Mwari obva ati right, hausati wagona kunamata, hausati wandiziya, asi iwewe ucharamba uri pachisungo ichocho, asi vana vako ndichasunungura. Kuti amai vanotambura, baba vagotambura kusvika vafa. Mwana wavo agotambura futi. Kurudzi rwechipiri Mwari rwanosunungura. Kuti aiwa uyu chimupa evhangeri bva apa zvichienda kwerula uku. Saka iwewe uri panapa. Iwewe uri panapa pekutanga panapa. Bva apa kusvika ndopaura. Obva waita mahumbu yauri kuita aya. Obva waita zvose zvakadhakwa zvauri kuita izvo. Mwari obva ati aiwa nemwana wako futi achapinda izvozvo. Mwari obva awedzera rula kudai. Iwewe nemwana wako mapa. Mwari obva ati kurudzi rwechipiri kubva pauri ipapa. Ava ndo vachaona rugare. Mwari anotonga. Uye kutonga kwake kwakarurama futi. Saka Mwari asingakuratidzei zvimwe zvakawanda zvizhinji Mwari hatiratidze. Ndotanzi ati tikatiratidzwa vanhu vanoswera vachiita matoitoi. Vamwe vanoswera mugomo vaida kuzviuraya zvakaita ndikiri. Profita Jona kuzviyanika paruware, ndiuraye zvangu Mwari, kana zvakadaro ndiurayei. Unoti Mwari akakuratidza kuti iwewe uchatamba nhamo panyika ino, asi vana vako vachasunungurwa nekuda kweminamato yako. Ungasati kugara mugomo, togara mugomo. Saka Mwari shambo yangu ikwapi, ndakatadzei chaizvo. Mwari agoswera achinyaudzwa nerudzi rwavanhu, vanhu vachikomburena vachita toi. Saka hazvipo izvo. Mwari akati wandisira zvinhu, sekuti wandisira kwakaita dumbu remunhu kuti akwanise kuona munhu zvaadya. Nokuti ukaona munhu zvaadya unofamba uchiseka. Dai taundi anofamba achiseka kuti uyu ari mangai, uyu haana chinhu, uyu haana tomboita, baba vadya vati keke kudu. Mwari akati aiwa izvozvo hazvinei nemi izvo. Avhavhara dumbu iroro kuti hapana nonoona, asi Mwari chete ndiye anoziva. Saka uchiona munhu akatsanya, hapana munhu anoziva kuti takatsanya. Asi tichitopenya kumeso tichitoita matama. Tikasangana mutaundi tototi baba mazuva vanenge kubwinya vana koso, vanenge vari kujima mazuva ano. Dziri nyasha dzadurwa naMwari. Zvakawanzika ndezvaMwari, zviri pachena nepamhene ndezvavanhu. Saka kana iri minamato inoizwa pakawanda, kwete kuudza hwamanda tichiridza hwamanda, tikunamata kunoku, tikunamata kunoku. Mwari obva ati nda kuisa parula apa. Mwari obva kuisa parula apa obva ati ucharamba uchidaro nokusingapere. Mwari ndisunungurei kani, kumba kwedu kune nhau dzepfari. Tanzwa nepfari kubva kuna madzitateguru edu, tingova pari chete. Ini ndinongodonha ndingorova pari chete. Tisunungurei Mwari. Wakamira musoro wegomo uchidedzera, wakamira wakasaba kugomo. Go back to sender. Pari idzodzo dziri go back to sender. Mwari obva ati makomedi akadai zvinhu vatinoda tinokuisa parula. Mwari obva kuisa parula. Iwewe ucharamba uchidonha nokusingapere, nemwana wako acharamba achidonha nokusingapere, asi rudzi richateera kubva ipapo rechitatu kusvika rula yapera. Iroro ndochaona rugare rusina zvikosha. Tonga paMwari kwakaita kwakarurama. Vagirozzi dzekudenga nevatumwa vekudenga nevakuru vanogara pamberi pechigaro choushe, obva vakanda torora dzavo pamberi pechigaro choushe, obva vati mutsvene ngarumbidzwe. Kutonga kwake kwakarurama kunogara nekusingaperi. Obva anamatsawo nekuda kwaizvozvo.
Mwari uyu watinonda manje mutsvakira tiri pedyo dana kwaari achawanika. Azi Mwari wemahumbwe atiite zvemahumbwe pano. Azi Mwari wekuti nhasi tombonamata mangwana toregedza, nhasi tonamata mangwana toregedza. Usai chipanga kati kana ukatenda anzi ukatendeuka obva watendeuka yambe go round yawakuita chachampupuri chawakuita kana uita zvakaipa obva watendeuka uita zvakanaka oramba uriko. Iro unotendeuka obva watendeuka futi dzokera futi chachampupuri. Hapana kwatiri kuenda. Zvino Mwari vakadaro manje ava ndivo vanobva vati munovaisa parula nokuti havazivi zvavanoita. Ndo vakavapariza vafanana na mfundisi Chamboko wavaparizira chokwadi kuti varume musava vakazungaira zvokai panzira chaiyo kunamata Mwari. Musadyiwa nenyika nokutorwa nezvinobwinya zvenyika. Ishe zvaakaisiwa pamberi pake akati nokupa zvese izvi Ishe akadai waka zvakanyorwa zvichinzi namata Mwari wako bedzi. Hakuna mumwe Mwari unganamatwe kunze kwaiye Wamasimba Ose. Kana zvitonedze tioni manganyorwa muchinzi kana ukazvidonedza Mwari haatotendera tsoka yako urwere padombo. Ishe akadai wakwete nogoedzereiko Mwari wako. Bhuku yakanyorwa ichinzi usaedze Mwari wako, usamuedze. Uda kuedza Mwari, usaedze Mwari. Mwari anoedzwa nemunamato. Namata akaona kuti haaite. Akakupa simba rokunyengetera nokunamata kuti ukunde. Akakupa Mweya Mutsvene wake kuti ukunde. Akakupa umwana ukaitwa mwana waMwari kuti ukunde. Saka nezvipiko zvingatitadzisa kukunda. Watu vanotirwisa akadzingwa kudenga. Haazati ari mwana, isi tiri vana vaMwari. Iye haazati ari mwana, akatogadzirwawo, akadzingwa futi kudenga kwake. Eviction order ikaiswa. Haadzokerepo. Asi iwewe nokuti mwana uri kuendako. Saka munhu akadzingwako ndiye anokubatira kuti usaendepo. Vaya vakadzingwa kuSouth Africa, vodzingwa kuSouth Africa. Nai. Madzingwa kuSouth Africa, munhu adzingwa kuSouth Africa obva kuti aiwa handeiko kucheta handeiko. Iye akadzingwako anoenda kuti kwaanoziva. Akatobatwa ndotaka usungwa ndiye nokuti akatodzingwa kwekutanga atozikanwa. Fesi yake itozikanwa. Achongosvika chete ngirodzi dzatomhangara kuti ari kuuya dzamona pasere pechikomo apo Satani. Asi iwewe nokuti uri mwana manje wakatengwa neropa. Unotengwa nesirivhera ndarama inowe. Asi wakatengwa neropa richene negwanana dzvene raMwari. Ndo rakapiwa kuti tigova vana. Zvatakaitwa vana zvino kana kuenda kudenga tinoenda. Ndo zvinotaura tiri vadyi venhaka yababa vedu. Nokuti inini hanhaka yandinayo inini, munda wandinawo ndikafa inini, Israeli ndiye mudyi venhaka. Andozati ari pamusha pababa vake, nyanga akaenda kuAmerica akaenda kupi, anozati ndikadzoka chete kuZimbabwe ndikuenda pamusha pababa vangu, pamusha pangu ndo nhaka yangu iyo. Hakuna kana akamurambidza kuipinda. Nyanga pakaita mapurisa api naapi. Nyanga vanhu vakaungana kwamambo vakataura namambo kuti mambo mufana uyu anozvinzwa shuga, anototaura chirungu chisina basa. Mambo anotaura kuti but ndiye mudyi wenhaka kauyu, usiye adye nhaka yake. Ndo zvimwe chete nedenga. Tiri vadyi venhaka upenyu husingaperi nokupurisa. Sungano yakare yakapfuura. Tari sungano idzvai muna Kristu yamunofanira kuteedzera pazvose, kwete kutora zvamunoda muchisiya zvamunoda zvamusingadi. Nokuti mukunamata kuti munofanira kutora zvose, nokuti zvose zvakaitwa neiye mutsvene wakarurama. Kuenda kudenga munoda, asi kuteedzera maerero aMwari yacho hamudi. Saka zvoreva kuti mune varevi venhema. Zvino ushe kudenga kwapindwa nevarevi venhema. Vanoita nhema nokudzitera, vanotenda kunyama dzake zvavadzitera futi. Muri varevi venhema. Ushe kudenga hauzati uye wakadaro. Ngapinde mubhuku. Mashoko mazhinji ngabve kuchi ubhuku. Bhuku inoti kudii. Navakorinike vekutanga 28 chapter. Mavara makuru aripo. Davidha unorayira Solomoni pamusoro petemberi. Mambo Davidha
mambo wewe vanorarama nokusingaperi. Vakabva vanzi mambo Dhavhidhi zvamafunga kundigadzirira temberi inova chitsiko chetsoka dzangu naMwari. Iwewe hazvikabvumire kuti iwewe undivakire temberi nekuti maoko ako iwe ane ropa, nokuti uri murwi wehondo, maoko ako akasviba, haungandivakire temberi iwe hazviiti. Uri mambo ndakagadza nokusingaperi nokupfuurisa, asi nekuti wakabata ropa, maoko ako akasvibiswa neropa, hazvingaite kuti iwewe undivakire temberi yangu yandosati chitsiko chetsoka dzangu, hazviite. Asi mwanakomana wako uyu ndiye wandakatsaura ndikada, ndiye wandakaisa nyasha dzose dzokuti kundivakira temberi yenyu. Saka murudzi rose, mudzinza rose, Mwari hatsvai mumwe chete waakaisa nyasha dzake pamusoro pake, kuti iye agova chiedza murudzi, kuti rudzi rigovhenekerwa nechiedza nokupfurisa. Munamato nokunyengetera nezvatenge tichiita, tenge tichiedza nenyasha dzaMwari dzichiwedzerwa. Kwavo musatenda, nekwavo musatendeuka, idzo dzamhosva dzapamusoro pavo voga. Hapana achamira achiti taigonamata seiko, Mwari taigomona seiko. Isu takaiswa kuti waone Mwari kuti Mwari. Mwari wakanaka, vanonamata Mwari. Tichikurwirai pahondo dzemuchadenga dzerino, tichibata idzo ana mambo ePezhia emuchadenga, tichivarwisa tiri isu, tichiisa munamato edu chete. Dai hama dzedu dzasunungurwawo, dai hama dzedu dzanamatawo, dai mavaropafadza pazvisviro zvemwoyo yavo vari kwavari ikoko, dai maita kuti vatembe vari kwavari ikoko, Mwari achishanda navo ikoko. Wawedzere mazuva ekurarama panyika, Mwari achivawedzera ikoko. Zvinoburikidzwa nesu vapostori techinamata Mwari. Zvino iwe mupostori obva waregedza kunamata Mwari, obva wadzokera kunyika, rudzi rwese ragara harinamate, zvatopera zvose, rudzi rwose rwatopera. Zvose zvinoiswa pamusoro wako iwewe. Ndakazoratidza kwauri, asi iwewe wakatadza kuratidza rudzi rwako, wakatadza kurirwira. Saka minamato inoda kupota ichibatwa, tichinamatira hama dzedu sekunamatira kwatinodziita. Kana kwanzi kune xenophobia rikuitika, tomhanyamhanya kwavanamatira paya. Ngatirambei tichidaro, tirambe tivanamatira pabasa kwavo, nedzimba dzavo, nemhepo dzose dzinosumuka. Izvozvi kune mhepo dzekuurayana vanhu vari mudzimba, pane mhepo dzechihure dziri kunedza vana England. Zvose izvozvo zvinhu zvokunamatira kuna Mwari. Usangozofunga iwewe chete yako munamato iwewe, aMwari maningi zvangu. Mwari hasunungure vakadaro, asi Mwari anosunungura vanofunga vamwe, vanobata munamato vachinamatirirewo nhamo dzevamwe. Mwari anosunungura dzako mukusunungura dzemumwe. Namatira hama yako kuti kana yapinda nedambudziko moinamatira. Kusunungurwa kwake kusunungurwa kwako newewe, nokuti kana Mwari osunungura neki yake hombe kudenga, anosunungura madhoo mahombe. Osunungura hama yako yekutakura, obva asunungura nevairi nevatatu pamusoro wekupfurikidza. Vamwe vanosunungura vasingatomboziva kuti ndiMwari, asi vanozokupura nemuromo yavo kuti pananga ndapinda aiwa ndiMwari chete. Vanenge vaona Mwari, asi kuti zvafamba sei, process yafamba sei havana kuiona. Asi Mwari anobva azviratidza kwavari kuti nhasi kukuratidza inonzi Mwari. Obva vaona Mwari, chete vachinamata vachada futi kunamata. Saka Mwari obva ati aiwa vakadaro ndinovaisa parula, tomisa parula, tomupa mumwe mukana, ngatimupe mukana tione kana vakadaro shamisa parula iyi. 70 years dzako dzichikwana obva wangopfuura. Onzwa vanhu vachiungana panhamo kuti mudhara aiva mudhara akanaka zikaiti, mudhara uyu akasina kana noise nemunhu. Hapakaipa, but akararama 70 haakaambodya. Christmas yesai apo he was very soft mudhara uyu. Akanaka maziso evanhu asi pamberi paMwari hapana chinhu, marasha, ivhu. Nokuti akafa asikanamate Mwari, akafa asikatende kuna Mwari. Saka kuna Mwari matsito, hazvireve chinhu, kudenga rinenge richichema izvezvi kuti waenda munhu. Dai akashandira Mwari akauya kuna Mwari, dai ngirozi dziri kupembera izvezvi, denga rinenge richibuda musodzi, imi muchifara muchita apate mundara yedu. Nesu vanhu vasina denga.
zviri nani ndikafa mufundisi pano mogondituka mogoseka mese panhamo yangu, asi denga richifara. Izvozvo zvinhu zvakakosha, kwete kuti ndodiwa navanhu pano panyika, denga ndoshaya denga. Ichagotaura achiti zvogobatsireiko kuti ndogowana zvose zvenyika ndarasikirwa neushe hwekumusoro kudenga? Zvogobatsireiko? Wanamba yose. Zvino Dhavhidhi wakaunganidza paJerusarema machinda ose aIsraeri, machinda amarudzi navakuru namapoka aibatira mambo, vachiita mapoka navakuru vane zviuru navakuru vane zana navatariri venhumbi dzose nepfuma yose yamambo navakomana vake pamwe chete navaranda navane simba, varume vose voumhare vakamiswa pamberi pamambo. Saka mambo apa akadedzera kuti kwane inozvii inoitwa neparamendi iya, kwane paramendi in session. Dedza vanhu vese, kukadedzwa mamemba of paramendi, makansela, ana mambo, madzishe, vanhu vose vakauya, ana Ruben vanhu vese NBC vakauyawo ipapo, nevanosona namapurisa akauya ipapo, mablack boots army ikasvikawo ipapo. Vanhu vese vakamira pamberi pamambo Dhavhidhi nokuti mambo uda kutaura mashoko makuru. Zvinonzi china mambo. Ipapo mambo Dhavhidhi akasimuka, akamira namakumbo ake akati, "Zvindidzwai imi hama dzangu nevanhu vangu inini, kana ndirini ndakanga ndichiti mumwoyo mangu ndichavakira areka yesungano yaJehovha nechitsiko chaMwari wedu imba yokuzorora. Zvino ndakanga ndakagadzira zvose zvokuvaka nazvo kuti ndivake temberi iyi. Asi Mwari wakati kwandiri, iwe haufaniri kuvakira zita rangu imba, nekuti uri munhu wokurwa wakateura ropa. Asi Jehovha Mwari waIsraeri wakanditsaura paimba yose yababa vangu kuti ndive mambo waIsraeri nokusingaperi, nokuti wakatsaura Judha kuti ave mutungamiriri paimba yaJudha, akatsaura imba yababa vangu. Pakati pavanakomana vababa vangu wakandifarira inini Dhavhidhi, akandiita mambo waIsraeri yose. Zvino pakati pavanakomana vangu vose, nokuti Jehovha wakandipa vanakomana vazhinji, wakatsaura mwanakomana wangu Soromoni kuti agare pachigaro choushe chaJehovha muna Israeri. Akati kwandiri, Soromoni mwanakomana wako ndiye uchavaka imba yangu neruvazhe dzangu, nokuti ndakamutsaura kuti ave mwanakomana wangu, neni ndichava baba vake. Mambo Solomoni wakagadzwa nedenga naMwari. Apa mambo Dhavhidhi wakuzadzisa pamberi pehurumende, pamberi penyika yese. ZBC iri papo, Black Boots iri papo, Army iri papo, Air Force iri papo, chimwe kansela ari papo, MP ari papo, senator ari papo, president. Ndini ndikutaura pano mambo Dhavhidhi akati ushe ndiye akagadzwa naMwari kuti abate ushe agovakira Mwari temberi, kwete ini. Ndichasimbisa ushe hwake nokusingaperi kana iye achitsungirira kuita zvandakarayira nezvandakatonga sezvaanoita nhasi. Zvikanzi mambo Soromoni achavavarira kuita zvinofadza Mwari nezvinoda Mwari nezvakatemwa naMwari. Akaramba akadaro achararama nokusingaperi pakutonga kwake, angambofa akabvutirwa ushe hwake, temberi yaMwari ingavako. Ndokureva kweshoko. Naizvozvo zvino pamberi pavaIsraeri vose neungano yose yaJehovha Mwari wedu achizvinzwa, chengetai nokutsvaka mirayiro yose yaJehovha Mwari wedu, kuti nyika ino yakanaka ive yenyu, mugoisiyira vana venyu vanokuteverani, ive nhaka yavo nokusingaperi. Mambo Dhavhidhi anotorayira nyika yese, vanhu vese vari papo, kuti mashoko andataura pamberi paMwari, kuti mese muzive kuti nyika ino kuti ibudirire ndiMwari. Chengetai mirayiro yaMwari nezvinoda Mwari, nyika yenyu inoita zvakanaka,
inozara nerifa. Itai zvinodava Mwari nezvinofadza Mwari. Muchatonga zvakanaka nokusingaperi. Nyika yenyu ichapiwa muriwo yakanaka naMwari. Ndobuya kweshoko. Handisida kuishandura ndiise kunyika kwenyu nokuti handisida zvepolitics pano. Handisi kuisa kunyika kwenyu ndikutaura zveshoko raMwari. Zvepolitics izvo Mwari haanei nazvo. Zvemahombo enyu ayo ndo Mwari panoisa rula nemahombo ewaya. Vamwe vachamba 2010 tiripo, 2010 tiripo, toi. Ushe kudenga una zvese izvo. Mwari anokuisai parula. Iye wachada kurarama nekusingaperi, kutonga nekusingaperi, anoiswa naMwari futi parula. Saka hapana mukuru pamberi paMwari. Vanozvininipisa ndo vanokudzwa naMwari, asi vanozvikudza Mwari ndo vanoninipisa. Tikatigumire ipapo pane nzvenzo muzwa ngano mwoyo wamwe yakakena kusvika pa10 yote. Zvino iwe Solomoni, mwanakomana wangu, ziva Mwari wababa vako, ushumire nemwoyo wakarurama uye nemweya unoda kwazvo, nokuti Jehovha unonzvera mwoyo yose, unonzwisisa ndangariro dzose dzemufungo. Kana ukamutsvaka iye uchawanikwa newe, asi kana ukamusiya iye uchakurasha nokusingaperi. Ukamutsvaka iye achawanikwa newe, ukamusiya iye Jehovha achakurasha nokusingaperi. Saka uri pauri ipapo, tsvaka Jehovha, Mwari achawanika. Ukasamutsvaka iye wambofa kumuwana, iye achakurasha nokusingaperi. Asi tsvaka Jehovha, Mwari achawanikwa, dana kwaari achiri pedyo. Ndozvinoreva shoko. Saka musaverengere pakunamata, musaverengere pakutendeuka kwenyu. Iye kunamata kwacho kunombotipedza simba, munopedzwa simba miedzo mizhinji inouya. Inzwa zvezvishe zvaanobva ataura achiti zvinochenjera, nokuti Jehovha wakakutsaura kuti uvake imba ive nzvimbo tsvene, chiva nesimba uzviite. Mambo Dhavhidhi akutotaura achirayira kuna Mambo Solomoni. Jehovha zvaakarayira zvinhu pamusoro pako, Jehovha wakupa simba rokuti uzviite. Saka nezuva rino raunenge wafunga mwoyo mwako kuti ndingafunga kunamata Mwari, Jehovha Mwari ane simba raanokupa kuti uzviite, uzvizadzise. Paya panouya miedzo, paya panonzwa kuneta mwiri, kuneta pamweya, kutadza kuita basa raMwari, ziva kuti Jehovha ane simba raanokupa kuti uzviite. Uye wega uzvigone. Saka takapiwa Mweya Mutsvene waMwari kuti atipe simba, kuti tipiwe simba tizviite zvakafanira zvinokudza Mwari. Ndovhara naRuka 9. Tiende kubhuku yaRuka pachapter 9, toibata mukati kubva pa18 kusvika pa27. Petro unopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Sekupupura kwatiri kuita pano ndichipupura kuti Jesu ndiye Kristu. Kristu ndiye Mwari, Mwari wedu unogara nokusingaperi. Baba zvavari muna Ishe, Ishe zvavari muna Baba. Pese pana Ishe nesuwo tibva wapo. Ndozvinoreva Ishe. Saka Ishe wedu ndiye Kristu, Kristu wedu, Kristu waMwari ndiye ari matiri. Mweya waKristu ndiwo uri matiri, ndiwo unonzi mweya womwanakomana. Mweya iwoyo ndiwo watakaitwa vana vaMwari. Saka hapana kana chipi nechipi chingatidzivisa, kana kutenda kupi nekupi kune zvakafa zvingatibvise parudo rwaMwari nedu. Mwari wakatiisa mweya wake matiri, akaisa mweya womwanakomana matiri, kuti tigodana kwaari kuti ava Baba. Saka kana topfugama nemabveru tichinyengetera, kupfugama kwataita atatosangana naMwari, mashoko edu anoenda direct kuna Baba. Hakuna unowatora, hakuna unowaabvuta. Satani hana simba pamunamato edu, nokuti Baba utaura nevana vavo. Satani ineighbor next door ine makuhwa, ada kuita makuhwa pane zvisi zvake.
asi haana simba rokumisa nokuti pane ropa pakati penyu naBaba. Saka unonzwa vamwe vachitaura pachirungu vanzi blood is thicker than water. Vanenge vachida kuti ropa rakakora kudarika mvura. Naizvozvo saka mwana kana zvakafanira kuti paumbwe rudzi neropa, ropa rakabeurwa. Saka takazvarwa neropa raKristu. Takazvarwa neropa tikaitwa vana vaKristu, tikabarwa patsva, tikabarwa muushe hwaMwari, tikaitwa vana. Saka tine simba ratinaro, tine simba ratakapiwa matiri. Mumwe nemumwe wedu zvedu, mumwe nemumwe pese paari. Saka pese patiri hapana mukuru, pese patiri hapana muduku, nokuti tese Mwari unotienzanisa mumweya wake uri matiri. Saka musatambudzwe naSatani, pfugamai munamate. Musachengedzerwa nen'anga, pfugamai munamate. Mweya dzemuchadenga dzerima hadzina simba kudarika mweya wamwanakomana uri kumusoro-soro. Mweya iwoyo unotirwira, mweya iwoyo unotisunungura, mweya iwoyo ngauregedze kutambudzwa. Musatambudzwe naSatani, musatambudzwe nenyika ino. Satani ane zvaakavaka panyika ino kubva pakukura kwedu, kubva paudiki hwedu. Chikoro chaicho chatinoenda kuchikoro ichi Satani akachigadzira aise vanhu, aenzanise vanhu, aise vamwe pamusoro vamwe kuzasi, pave nevanodya nepauta vamwe vasingadye. Asi Mwari achisika nyika haana kusika chikoro. Akaendai kuchikoro kuti muve neupenyu hwakanaka kwete, kuti muve neupenyu hwakanaka. Akati remekedza baba vako namai vako, mazuva ako awedzere panyika chete. Zvimwe zvose ida Mwari wako, namata Mwari wako chete, ida Mwari wako, Mwari anokupa zvose. Ishando rwako menzaniso wokuti nyange shiri zvenyika chaidzo hadziruki kana kusona, asi Mwari unodzipa zvokusvika zuva nezuva. Saka unozokosha sei iwe munhu kudarika shiri? Apo hatimamenzaniso kuti nyange mambo Soromoni anaparidza nezvawavo, nesirivhera nendarama yanga ainayo, haana kushongedza sokushongedza kwakaita ruva iri naMwari. Mwari zvakada ruva akashongedza zvakanaka kudai, asi rinoti kana rotsva rorwa nezuva rinotorwa riswa moto rotsva. Saka unozokosha sei naiwe munhu kudarika ruva iri? Mwari akatisika nemufananidzo wake, zvakasikwa nemufananidzo waiye wamasimba ose. Satani haana, iye anosikwa nemufananidzo waMwari, akasikwa newake wega mufananidzo waakasikwa nawo. Asi isusu takadiwa naMwari, tikasikwa nemufananidzo waMwari. Saka Satani asingade kuona vanhu panyika, nokuti tinomurimainda kuti mukuru ndiani. Pese panoona munhu akationa mukuru wake. Saka uchiona Satani haana simba pamusoro pako, nokuti uri mukuru wake iwe. Uri mwana waMwari, uri mufananidzo waMwari. Zvauri mufananidzo waMwari, mweya waMwari zvauri mauri, akakutarisa kuti achiona Mwari, kuti uri Mwari uri. Saka Satani achirwisa vanhu. Uri mufananidzo waMwari nomweya uri munhu, mweya waMwari. Izvozvi saka ndizvanorwadziwa nazvo. Saka tinoda kuti vanhu vapfuure panyika, vanhu vaurayiwe panyika, pasare pasina munhu. Asara achitonga zvake matombo nengerodzi dzake dzerima. Azviko izvo. Ziyai kuti Satani haana simba pamusoro penyu. Satani hachisi chinhu pamusoro penyu. Satani achikuonai ari kuona Mwari. Saka muedzoi kana yabuda muedzoi aziva kuti ari kurwisa Mwari waari kuona mamunhu, haasi kurwisa imi. Akatadza baba wekumusoro kudenga, akuda baba waari kuona pano panyika. Nokuti ari kuona kuti baba ari panyika pano panokwanisa kubhaizika. Obhaizika okwanza nekupesirivhera nendaramo utemari. Chekeresa dzinza rese. Iye Mwari ari panyika pano obva azungaira, obva aita saizvozvo. Satani obva ati andi mazona. Ndio mufananidzo waMwari uyu, unoromba uyu, uyu mufananidzo waMwari uyu. Denga rakatarisa, pane nhau iri kuitika kudenga kutaura kuno. Nhau iri kuitika kudenga uyu, tiri pakati isusu. Tisu tiri kuverengwa kudenga uyu, kuti vaone kuti varudzi rwavanhu ruri kuchaita sei. Nokuti pane nharo dzakamuka kudenga, nharo dzokuti vanhu ava vagadzira vaMwari iye, nokuti ndiye Mwari ane masimba ose. Saka ari kuti zvinhu zvakanaka zvose, asi iye nharo yakanaka uyu ndinofanira kugara pachigaro wavo. Gavamende kudenga ikati saka toita seiko munhu uyu wauya nemagwaro achitaura achiti Mwari kutonga kwake hakuna kururama, asi Mwari ari kuti kutonga kwake kwakarurama. Asi zvino Mwari ada kupuruvha kuti kutonga kwake kwakarurama, asingashandise simba rake. Akagadzira mufananidzo wake mudiki, kuti mufananidzo mudiki uyu
usina zveumwari zvizhinji ndakuisa panyika uyu mufananidzo. Mufananidzo uchaita zvaunoda, asi nekuda kwezvaunoda uchanamata Mwari, nokuti uchaisa mweya wangu mauri kuti mufananidzo mudiki uyu ugokunda Satani nesimba rese raainaro iwo muduku uyu. Zvino iyo mufananidzo muduku wacho ubva watorwa naSatani. Satani ubva wauya kuti aone kuti ukadhirowewa panapa tatu panapa, wadhirowa tatu panapa, tobva takuisa zvimarini zvimanyanga musoro, aone kuti zvitori nani rezo. Obva wazvitiwa uchazi murume wamukadzi, ausonde zvakanaka rezo. Kusvika munhu wechirume akuzvita munhu wechikadzi yatongochana. Rekudeka ubva kuti ndiwo mufananidzo, unonzi mufananidzo wamwana uyu, unozvita zvakadai souyu. Takadzikinurwa nomweya, tiri pakundisi, takakundiswa nokupfurira. Saka nharo dzaSatani dzaari kuita ndedzokutsvaga kuti wewe urasike, ubve panzira yakanaka yaMwari, nokuti mabasa ako ari kuverenga kudenga, kune hurumende iri kudenga iri kuona zvikuitika izvi. Ndakuona kuti saka rudzi rwavanhu urwu ndiro here rudzi rwakafanira kuti runzi rwakasikwa nemufananidzo waMwari, vave vachipe nhaka yaMwari vanhu ava. Saka uchiona vanofa vachinamata Mwari, Ishe akauya pano kuti atidzidzise, nokuti takanga tisingaziye chinhu. Mwari akatidzidzisa zvofanira zvichiitwa, kuti kana topinda kudenga havapindwe nemistake. Hakuna achapinda nemistake. Sezvaunofunga iwewe kuti ndinoita zvine mwoyo kaini, ndinoita zvine mwoyo kaini, ndoda vanhu kaini. Unoda vanhu asi haudi Mwari. Une mwoyo une mwoyo wekuita zvakanaka, asi mabasa iwayo haasi anokupinza kudenga. Tendeuka chekutanga. Kuti hauna kutendeuka, hauna kubhabhatidzwa, hauende kuchechi, asi unozvinoita mabasa emweya. Unozvinoita mabasa akanaka. Ndinopa varombo vanoshayiwa, ndinopa ndinogezesa nherera, ndinopa chemberedzi dzisina zvekuita zvokudya, ndinoita mabasa akanaka, ndinoti vanhu torai maakwa, ndinoti vanhu go and see Victor. Mabasa emweya, asi hadzari mabasa emweya. Hapana zvemweya zvataona. Kudenga kunopindwa nomweya, kwete nesirivhera nendarama dzako dzawakaisa pamberi pavanhu. Tendeukai, tsvagai Mwari achawanika, itai mabasa omweya. Moita mabasa iwayo amuri kuita iwayo emwoyo yenyu, dai asi hamupinzwe nemwoyo kugara mazera. Ivai nemwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu, asi izvozvo asizvo zvichakupinzai murefu. Nikodhimo unobvunza kuna Ishe kuti saka kunonzi kubarwa pasva ndekupiko, ndichapinda here kuti muna mai vangu ndakakura zvandakaita izvi? Ivanzi kwete, iwe Nikodhimo iwe uri mubatiri webasa raMwari, sei usingaziye zvinhu izvi? Da Mwari wako. Hakuna vamwe vaMwari vaunganamate kunze kwaMwari mupenyu wamasimba ose ari oga. Tendeukai, pane nhau yekuzvarwa patsva, mojorodwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Ipapo Mwari achadurura mweya womwanakomana wake pamusoro pako. Mweya iyeye kana agara mauri achakudzidzisa zvose. Zvinge zvasara zvacho ndichazadzisa kana ndichinge ndichiuya. Ishe anotaura kachena. Ndinovhara naPetro 9. Ndovhara naLuka 9, Petro achitaura mashoko makurukutu kubva pa18 kusvika pa27. Anoti Pauro anopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Zvino wakati achinyengetera ari oga, vadzidzi vake vakanga vanaye, akavabvunza achiti, vanhu vazhinji vanoti ndinaniko? Vakapindura vakati kwaari, vamwe vanoti imimi muri Johani Mubhabhatidzi, asi vamwewo vanotaura vachiti imimi muri Eliya, asi vamwezve vanotaura vachiti pamwe zvimwe muri mumwe wavaprofita vakakare wamuka. Akati kwavari, ko imi munoti ndiraniko? Ipapo Petro akapindura akati, ndimi Kristu waMwari. Akavabvunza zvikuru nokuvarayira kuti varege kuzivisa munhu izvozvo vachiti
mwanakomana w'umuntu unofanira kutambudzika zvizhinji nokurashwa navakuru navaprofita navakuru navanyori nokuzoburawa nokumutswa muzuva rechitatu. Vadzidzi vakanga vatoziviswa kuti ndiye Kristu waMwari, asi musaudze vanhu kuti ndiye Kristu nokuti pane zvinofanira kuitwa pamweya, zvinofanira kutanga zvazadziswa. Kana zvazadziswa muchizivisa zvenyu vanhu. Saka pano tinokuzivisai hama kuti Jesu ndiye Kristu waMwari. Hapana kutaurwa zvemumwe apa akamuka akafa akamuka. Hapana kutaurwa zvemumwe apa akanzi ndiye mumwe achazomirwa ozouya. Hazvina kutaura izvo zvevamwe vakamirira akanzi achauya akazouya kare. Tamira kudzoka kwake kwechipiri. Ndiye Mesaya waitaurwa. Mawara makuru aripo kutevera Jesu. Zvino wakati kuna vose, kana munhu achida kuuya shure kwangu ngaazvirambe, asimudze muchinjikwa wake zuva rimwe nerimwe anditevere. Nokuti ani naani unoda kuporesa upenyu hwake ucharashikirwa nawo, asi unorashikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu uchahuponesa. Nokuti munhu uchabatsirweiko kana akawana nyika yose akazvirasha nokuzvitadzira? Nokuti ani nani unonyara pamusoro pangu namashoko angu aya, mwanakomana womunhu uchanyarawo pamusoro pake musi waanouya nokubwinya kwake, nokubwinya kwababa vake, nokubwinya kwavatumwa navatsvene. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo kune vamire pano muzuva ranhasi vasingatozonzwi rufu vazati vaona ushe hwaMwari. Saka takamirira nguva yeushe hwaMwari, takamirira kudzoka kwaIshe, takamirira kudzoka kwaKristu waMwari. Mazuva mashomanana asara, Ishe ari kuuya kuzotitora. Ishe ari kuuya kuzotichingamidza mumakore achitendesa kunzvimbo yakanaka. Namatai Mwari kumativi mana enyika kwamunova muri. Nyengeterai zvikuru, tsanyai zvikuru. Danai kuna Mwari nzvimbo zhinji nenguva zhinji. Musadyiwe nenyika, musatorwe nenyika, musabvutwe naSatani. Namato yenyu ngairambe iripo ichiramba ichiwedzerwa, akadzomweya ngadzikwire kubvisa pakuidzwa naSatani. Mwari akakupai simba nokufurikidza kuti miedzo kana ichinge yauya yaSatani munoikunda. Munamata watonamata zuva nezuva, tonamata tibvisei pakuidzwa. Bvisai mwidzo, bvisai mukombe uyu pamberi pangu. Mwari anobvisa kana kuti Mwari anokupa simba rokukunda. Nokuti anzi mudziyo usingaedzwe moto, usingapfuuriswe moto, haungofa wakamudziyo ungataime kana ungabva wakasimba. Muumbi wehari akaupa hari dzake anokanda muhovheni yomoto kuti isimbe. Muvaki wezvidhina, mukanyi wezvidhina anoti akanya zvidhina anozvisa muhovheni dzisimbe. Nemupfuuri wendarira nendarama anopfuura ndarira nendarama dzake odzipfurisa mumoto kuti dzisimbe. Dzinova dzakasimba. Ndobva unoona sirivhera ichipenya kunze, goridhe richipenya kunze richitaima nokuti rapfuriswa nemumoto. Ndomiedzo iyoyo. Saka gamuchirai miedzo. Muchiro kinonzi embrace miedzo, asi musakundwe nayo. Ishe anotaura. Ishe akakupai simba rokukunda, naizvozvo muvakunde nokusingaperi. Muri vadye nhaka futi zvakare nokusingaperi. Muri vana vaMwari vanogara nokusingaperi. Ane nzeve dzokunzwa nganzvo zvevamwe apa kereke, kunzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nokusingaperi. Amen.